Tinokukanudzai vana Mhanduwe, dzauya nawo dzomanhoko musi wa30 mwezi waChiwabvu. Kambani yonharembozha yeNet1 iri kuzama kurerutsira wapwere wechikoro munyaya dzekuenda padandemutande. Net1 kwai iri kuzama kubatana noTel1 pabodzipono weUNESCO kuti waite zvekuchipisa kuti vafundi vagone kuenda padandemutande zvakachipa. Asi watinyepa zvizere uye wakaramba kuti wanyepe mashoko panhauyi. Tichazokunyepai kana zvabudirira. Makambani maduku anotengesa mafuta dzimotokari akabvumiwa kuti agotengawo ega nemafuta ayo kubva kunze kwenyika. Bazi rehurumende rinoona nezvemafuta rezera rakanga rawarambidza kuti waite izvi, asi wakazopiwa mvumo norudare guru munyika munzvimbo yeHarare. Warimi wodonje munyika wave kudawo kubhadharwa nemari inotenga. Wazhinji wavo wachiri kuzvidaba zvokupuwa mari yomabhondiyo nokuti iri kugotenga pabodzipono kundoramba ichindogwa simba iko iri kuita. Izvi ndofunga wakatokopawo kubva kune warimi wanounga goridhe wakaramba kubhadharwa nemari yomabhondiyo. Mune imwe nyaya, urwere hwedzihwamupengo huri kuramba huchiwedzera kuboeka muwabenuki vari munyika. Kureketa kwanyasi, vanhu vanosvika 160 wauya nacho muZimbabwe, uye wakaenderera mberi nokubenuka, dzihwamupengo richaramba richiingidzira kuboeka. Tinondovimba kuti wachareka zvokutizazvo kubva kunzvimbo dzomugara ndega. Bhangi guru ronyika riri kukwekweredziwa kuenda kudare rodzimhosva nokuti rakaridza mari yarakapakatisiwa neimwe kambani inonzi Profit Private Limited. Bhangi ronyika rakapakatisiwa mamiriyoni anopfuura 3 asi rikagobenutsa bedzi mamiriyoni anopfuura 2 kukasara miriyoni ribodzi ravari kukwekweredziwa. Mune imwe nyaya, imwe kambani yawamasiwa yeVaya Africa yakaparura motokari dzomagetsi muHarare. Motadzo kwai dzichange dziri kuita mabasa akasiyana-siyana uye dzichabatsiridza kuti utsi hwakanyangara hureke kugowanditsa mumakore anotevera. Wamasiwa wari kuringira kuti mumakore anotevera motadzo dzopeturu dzichange dzisingachadiwe uye kunenge kwakuseenzesiwa idzodzo dzomagetsi dzegani. Pari zvino toringa dzopasi rese. KuAmerica wari kukopawo zvotinoitiwa nehurumende dzokuno kuAfrica kana paine vanhu vari kuita zvokuratidzira. Pafumwa zvanyasi mapurisa akati wande ari matikitivha kunzvimbo dzakasiyana-siyana munyika yeAmerica. Ayo mapurisa ayo anga ariyo pamberi kuparadza midziyo kuti hurumende iwane chikonzero chokuita hopfene hwokundorowa nokugwarasha vanhu vari kuratidzirawo. Izvi tiri kuona zviri zvinhu zvinosuwisa. Dare rebumbiro romutemo muSouth Africa rakatanura muchengetedzi woruzhinji munyika iyi pachikwereti anga apinziwa norudare guru munyika. Dare guru romunyika iyi rakanga ramuti agobhadhara makutukutu omari kubva muhomwe yache yegani, izvo zvinova zvarambiwa nodare rebumbiro romutemo vachiti anga ari kundoitawo basa rache, zvibodzizvo novatongi dzimhosva vanenge vachindoitawo basa ravo. Mumwe aimbova mutungamiri weguta muRwanda atongewa kugara mujeri upenyu hwese. Mhosva yache njokuita umwewo wakakunidzira huni dzomoto wakapisa vanhu vanoda kusvika miriyoni ribodzi mumwedzi 3 mugore ra1994 mukugwarashiwa kwevanhu vazhinji kunyika yeRwandayo. Ichokwadi kuti mhosva inorohwa. Tiri ipapo nomufaro iwoyo, kwanyasi toperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.